vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu vatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. Nyaya iripo ndeyekuti kumusha uko ndakasiyawo mudzimai wangu. Ndatova almost 5 months kubva zvandakaenda kumusha ndikabva ndanosiya mhuri yangu. Mudzimai wangu mukoma, pose apa ndainge ndichitomuona sekunge ndiye but nyaya yavapo ndeyekuti kuzodzoka kwandakazoitawo kuno like pamba pandinogara pane umwewo musikana, saka musikana uyo pose apa ainge ari kuuniversity kuStellenbosch uko, so akazodzoka manje. Naye musikana uyu tava kudanana. Munowe wekuti ari very cool ende anotondida, anondibikira, anondipfugamira, anondiwachira. Saka ndanga ndafunga kuti ndinge ndichimbochimhanya nacho. Iye zvake akanditi ashandise family planning, saka ndikuda kuti ndinge ndichizomunwira maguchu. Ndobva ndatongomuzadza mimba ka1. Mwana uyu atongoripowo zvake very cool, haatauri sehaite sei. Saka nditongoriwo neshungu dzekuti ndoda kuita mwana nemuSouth African. Kana ndaita mwana nemuSouth African tozongoonawo kuti zvichazofamba sei. Mukomanashi, is it a good idea kana kuti ndinokwanisa kuzopinda ma1 mushure mekunge ndamitisa muSouth African? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndoda kukuita mwana nemuSouth African, pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Baba vangu vakazoshayika zvavo, vainge vari muwar veteran. Baba mudzimu wavo uri kubuda, but chiri kundirwadza ndechekuti mudzimu wababa manje uri kubuda pamwana wangu. Mwana uyu wandiri kutaura nezvake mukoma atori ne5 years, but zvimwe zvinhu zvaanotaura zvinototyisa. So dzimwe nguva mwana uyu anokwanisa kutongotanga kungotaura kuti ndakauraya vanhu vakawanda mhani kuhondo, ndakauraya vanhu vakawanda vainge vasina mhosva ini. Vanhu ivavo vari kufanira kuti vange vachizoripwa. Zvino ndakazotaura nehama dzangu zveshuwa ndokubva tazoenda kuZim. Takati taenda kuZim paya tikabva tazotsvaka n'anga, but n'anga yekutanga yakazvikonewa. Ndokubva tazoenda kune vamwe madzimai. Madzimai ivavo ishasha chaiyo, because vakabva vatongoti ga. Then mudzimu ndokubva wabuda uchitotaura zvenyu imi mukoma. Mukoma nashi, mushure mekunge mudzimu uya wataura, ndipo apo vehukama pavakabva vazojamuka, vanhu ndokubva vatosimuka vachitobva padare ravo. Madzimai vaya ndakangosara ndigerepo inini nehanzvadzi yangu uye zvekare nemudzimai wangu nevana vedu, sezvo tirisu takatarisana nedambudziko iri. Saka nyaya iripo ndeyekuti hama dzangu hadzisi kuda kumira neni, hadzisi kuda kubatana neni. Zvinondoitawo sei? Zvinoita here kuti ndinge ndichienda kumapurisa? Ndinokwanisa kunowana help here? I know kuti vanhu vanokwanisa kuti madii maenda kwamambo, but kuti unge uchizoenda kwamambo unofanira kudarika nemumaoko asabhuku. Zvino iniwo mukoma ndakaberekerwa mumhuri yemadzisabhuku, saka vamwe bankuru vangu ivo ndivo vatori sabhuku izvo kutaura kudai. Saka pakati pangu navo ivo bankuru ava painge patogara patori nemamwe magrudge ainge aripo, ende ndinotoziva kuti ndikagara ndaendako kwavari nyaya yacho mukoma inozotonetsa. Ndokusaka ndisina kumbogara ndakavasuma
pahusabhuku ndakangovaudzawo sabanguru kuti ndo zviri kuita mwana, but vakangoti mwana uyu ane madhimoni, muri kufanira kuti munge muchienda kwamagaya muende kunonamatirwa dhimoni iri ringe richidzingwa. So ndiyo nyaya iripo mukoma. Handizivi kuti ndingatorawo matanho api. Pari zvino ndakadzoka kuno kuSouth Africa, mwana uyu akati ambobudirwa kudaro, ndikabva ndatanga kupopota mugroup, vakabva vati problem yenyu vakomana vekujoni ndeye kuti ikoko kwamuri munozotora zvindofa zvinozotanga kukunetserai vana venyu. Manje isu kuno titori necovering, ende kana muchida kuzoromba nesu zivai kuti tinongokuitirai go back to sender, in which mukoma handina kana mishonga yandakambobata previous. Ndakazototanga kutobata mishongawo ipapapa kuri kutozamawo kumboti mudzimu wababa usazongoramba uchitaura uchibudira pamwana, because mwana uyu ari kutambudzika zvisingaiti. mukoma Nashi anoti kana abudirwa kudaro anobva azotanga kugwina ava kutoita sekunge munhu anorwara nechirwere chepfari. Postereiwo nyaya yangu, kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndodawo kuziva kuti kana zvadai ndinofanira kuti ndinge ndichiitawo sei, because hama dzangu dzose dziri kuramba kumira neni ende vanotonditi enda kuchechi nemwana uyu anonamatirwa because idhimoni riri kubuda paari. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section yapakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iniwo ndiri mukadzi ane makore 44 years ekuberekwa. Mukoma ndinoda kureurura kuti ndini ndakakonzeresa kuti umwe musikana wandainge ndichiwirirana naye akazoshaika zvake. I think about 6 years ago ndipo paakazoshaika, akafa asina mwana nekuda kwemhiko idzo dzaakazoitirwa nagogo vangu. Musikana uyu ainge akanaka chaizvo uye zvikare aidiwa nevakomana vakawanda muvillage. Apa iniwo vakomana vainge vasingandidi nekuda kwekuti ndainge ndiine muviri muhombe, saka ndainge ndonyengwa nemadhara nevarume vevanhu. Saka vanhu vemuvillage vaigara vachingondiseka kana vakandiona ndakamira nedhara. Akabva achizotanga kudanana neumwe mukomana wandainge ndichida nemwoyo wangu wose, but ndaitozviziva kuti mukomana uyu ainge asingatombondidi. Ndakabva ndazotaura nagogo ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachimukuvadza musikana uyu. Saka vakabva vanditi enda mhanya unotora dota pamba pavo. Ndakabuda mukoma ndokubva ndatanga kufamba ndichienda kumba kwavo. Ndakanotora dota riya. It was somewhere kuma past 10. Kunyangwe imbwa dzakahukura chaizvo mukoma. Vakabva vabuda, ini ndokubva ndahwanda. Apa ndainge ndatotora dota riya ndatoriisa muchipepa begi ndokubva ndazodzoka kumba ndichimhanya. But mukoma ndakati ndava kuda kunopinda pagedhi ndakasangana neimwe mhuka yekuti nanhasi uno mhuka iyoyo handitombozivi kuti imhuka yakaita sei, ende kuti ndiirondedzere zvinotonetsa, but maybe ndicho chikwambo chacho chakangonditarisa mukoma ndokubva chatonyangarika. Ndakazosvika gogo vainge vakatondimirira, vainge vaine chimwe chidheka, but ndikabva ndadzokuti mukicheni mainge monhuwa zvisingaite. Vakabva vandiudza kuti vainge vasara vachinhongerera Tsvina Yembwa. Vakabva vanditi ndipe madota aya, ndokubva ndazovapa madota aya. Vakabva vatanga kukanyanisa, vachikanyanisa zvinhu izvi vakabva vazozvisoka mumvura. Vakabva vanditi ndaifanira kuti tinge ndichizomukumbira ingava iri t-shirt kana kuti sketi kana kuti bhutsu dzake, then ndisati ndazomudzosera zvipfeko zvake ndaifanira kuzotanga ndazviwacha, but ndichishandisa mvura iya. Mukoma ndakabva ndachizomukumbira imwe t-shirt yake yainge yakanaka so
mukoma ndokubva andipa paya. Handina kana kumbogara ndakaipfeka, ndakangonyepedzera sekunge kune kwandainge ndichida kuzoenda ndakaipfeka, but yainge itori plani yangu. Handina kana kumbogara ndakaipfeka t-shirt iya. Pakati kwapera mazuva 3 ndokubva ndazoiwacha t-shirt iyi mukoma yakasvika pakuoma irimo mubedroom mavo gogo apa mainge munhuwa sei. Ndokubva vachizoitora. Hamene umwe mushonga wavakangomwaya pairi t-shirt iyoyo, ndokubva yatotanga kutonhuhwirira. Vakabva vandeti chienda unoitora. Ndakabva ndazoenda nayo t-shirt iya ndikabva ndazomupa. Mukomana she did not even suspect anything. Ndakafara chaizvo because Sunday yacho inotevera ndo yaakatoenda akatopfeka kuchechi. Ndikabva ndanzwa gogo vachiridza tsamwa. Vakabva vanditi neniwo ndaifanira kuti ndinge ndichivatevedzera. Ndokubva ndatoridza tsamwa paya. Mukoma musikana uyu akabva arambwa nemukomana uya. Asi gogo pane umwe musi uyo wavakazonditi uya kuno. Ndakabva ndazoenda mukoma kubedroom kwavo ndikabva ndaona kuti vainge vakabata chimwe chidhori. Vakabva vanditi ndinge ndichitora tsono yavainge vakabata. Ndakaitora tsono iya ndokubva vanditi ndinge ndichibaya chidhori chiya nechemumaziso umu. Ndokubva ndaita saizvozvo. Mushure mekunge ndachibaya chidhori chechiya ndakatoona kuti ropa rainge rava kutoyerera. Kubva ipapo musikana uyu akabva achizotanga kuita problem yemaziso kuzonosvika achizonoshayika mukoma. Ndo miko idzodzo dzaakaitirwa nagogo vangu. Do I regret? No, I don't regret at all. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu akomana vanhu vane utsinye kunze uku. That is very bad. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndiri kutorera advantage murume uyo wandiri kugara naye. Tiri kuno kuCape Town, saka ndakagara ndatoona kuti munhu uya wekuti iye anoperera murudo, zviya zvekunyura murudo kana ada munhu. Like I knew him before and I know the woman that she was dating. So mukomana ashe vaigara vachingonetsana vachiita same. Like as a woman panewo nguva maybe ndini ndikutodawo kutoti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo. Like ndinoda murume wekuti anombopota achindishungurudza, kumbopota achindipa stress, not kuti happiness at all the time. Like as a woman pane pamwewo pekuti you need to cry over your man, not kungopiwa soft love. Kurudo rwuya rwekuti nderwechiganyabvu rwakaenda kupiko nhai majita. Saka paainge achishungurudzwa neex yake ndakabva ndatongotanga kumuchiva paya kuzonosvika tichizotanga kudanana. So at first it was really nice being taken care of, a romantic guy nei, but zvakazotanga kundibhowa because I got so used to it. Ndikati izvi zvakadhakwa izvi, ndinombodawo kumbopota ndichinetsana nemunhu wangu. Saka zvandinomuita ndezvekuti tikanyanya kufarisa too much, ndipo apo pandinobva ndazomboita tumadrama twangu. Then munhu anobva atanga kuchema achiti ndinokuda please usandiramba. Apa inini dzimwe nguva ndinotombomusungira play, kunyange makumbo chaiwo munhu ndinotombomunyima, even though ndichitonzwa kutoda zvekutodaro, but ndinotomunyima zvangu. Saka right now ndiri kumudya mari mukoma. Izvezvi ane mari yaanga akandibatisa achinditi mari iyi kana ikawanda tikufanira kuti tinge tichienda kuZimbabwe tonotanga kabusiness kedu tibvirwe zvedu kumhepo. Ndingaswera ndichitorwa ndichibviswa kuno
kwandiri kushanda zvokuti dzimwe nguva kana ndikanyatsokuwana mari dzangu dzematipi zvakanaka mari yangu inotosvikawo kana kuma8 chakadaro, ndonzi pwetere ndikuda kuenda newe kuzimu tinoita zvemaprojekti. Ndirumwe zvangu nenyoka ndichiswera kuita zvemaprojekti zvemabroiler, ndigotemwa zvangu nekobra apa kumusha kwavo kumakwiringwindi. Hanzi ndo kwatinenge tichiita maprojekti emabroiler, then tobva tazoya mutauni tichitengesa zvedu huku idzodzo mushure mekunge tadzislota hohodo mwanawani. Ndakakurira muHarare ini, shuwa munhu angada kuenda kunondikanda kachana kwakadaro kumakwiringwindi. Saka mari iyoyo yaari kundipa ndiri kungomudza kuti ndiri kuichengeta, izvo kwani ndiri kuita kurovera pamupini mukomanashi. And I know kuti vamwe vanhu they are going to judge me, but kana wanga uri iwewe in my own situation waiita sei apa uri kugara nemunhu wacho ava kukubowa, handi the next thing chaunoita ndechekuti munhu unomudya mari here. Iyewo ndaiti kana ndikamudya mari sezvandainge ndava kuita achasvikawo pakuita give up, but kutobheja anotorakidza kutoti anotozvifarira zvekubheja bhebhi raanenge achidanana naro. Saka ndikoko munhu ngaadyiwe akomana. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvetse vedu ava mucomment section. Are you not going to regret when you have lost this man? Mungatoti matombomuwana munhu atori bo mototi I wish kutomborova, handinoda kutombodanana nemunhu wekuti anotombopota achindirova. Akomanaka zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section.